Tazwa yamadzi nodiwa munamambo wedu Jesu Kristo. Nasi musi wa 30 December. Shoko redu ranasi. Chidzidzo chokutanga chinobva muna 1 John 2 verses 12 kusvika 17. Nziyo dzedu Psalm 96. Damara kanaka ruka 2 verses 22 kusvika 40. Nyaya yatinayo nyaya kuti ngatiraramei mumweya senzira yokurarama muna Kristo. Ngatiraramei mumweya senzira yokurarama muna Kristo. Hama dzadiwa, nasi tinodzidziswa kurarama mumweya. Kuti kurarama kwedu mumweya ndiyo nzira yokurarama muna Kristo. Hama ndoda kutanga ndichiti chikonzero chokupemberera Christmas hachingovi pana Jesu chete kuti tiri kuyeuka nezva Yesu. Ndakambozvitaura izvi. Asi chikonzero cheChristmas ndecho kucherechedza zvatakaitirwa naYesu, kana kuti zvinoda Yesu kuita mukati moupenyu hwedu. Patakanamata munamato okuvhura muteuro wemisa musi weChristmas, takanzwa munamato uchiti mambo Yesu kuzvidurura kwavakaita vakagovana nesu, vakatora unhu hwedu kuti vagotisimudzira kuti tivevo noumwari hwavo. Mambo Yesu vanoda kutisimudzira, vanoda kutiita vachene, vanoda kuti tive noumwari hwavo tichiri pano pasi uye tava kumusoro kudenga. Zvino zvidzidzo zvanhasi zvinoda kutidzidzisa kuti Yesu unoda kubatana nesu nenzira dzipi. Kuti tive noupenyu hwake. Uku ndokuratidza kwaanoita tsitsi dzake kwatiri. Tsitsi dzake dzatofanira kugamuchira dzipinde muupenyu hwedu tigodziparidzira. Muchidzidzo chedu chokutanga chinobva mutsamba yokutanga yaJohani, tinoona zvinhu zvitanhatu zvinotaurwa naJohani. Achitaura izvi akanangana navanhu vose vanotevera Kristo. Johani uri kutidzidzisa nezvoupenyu hwaKristo, kuti upenyu hwaKristo chii uye hunoonekwa nei. Saka waisa zvinhu zvitanhatu. Chokutanga, Johani wati kuziva Baba avo vakaziviswa namambo wedu Jesu Kristo, kureva kuziva Mwari Baba vatakaziviswa namambo Yesu. Chechipiri, kukunda vuipi sezvakaita mambo Yesu Kristo, vakakunda vuipi vachizvikundira ivo nokukundira isu. Chechitatu, kuregererwa matadzo sezvakaita mambo Yesu Kristo, waya naya Mwari
yakavuya kuzotiregerera matadzo. Chechina kuti shoko raMwari rigare riri matiri. Chechishanu kuita kuda kwaMwari sezvatakadzidziswa namambo Yesu Kristo tikaonavo achizviita. Chechitanhatu kusavavarira kuda zvapasi. Zvinondoda kuti ndinangane nechokupedzisira icho. Nokuti ndo chinonyanya kutibata zvikuru panguva dzino dzatiri mararamiro edu. Ndo chinovavo chanyanyo tsanangurwa naJohani mutsamba yake. Johani unoti, kana tikada nyika, hatichina rudo rwaMwari matiri. Uye hatichavi norudo rwokuda Mwari. Kana wada nyika, kuda Mwari kunonetsa. Ungagona hako kuvhengedzera, asi zvinongozobuda pachena mumaitiro ako kuti nyika yakutora moyo. Zvino Johani kana achiti musavavarira kuda nyika, haasi kureva kuti musada upenyu hwenyu kana kuchengetedza upenyu hwenyu, kana kuti musasevenza muchitsvaka kurarama, haasi kudero. Haasi kuti musada mhuri dzenyu, haasi kuti musayeva zvakasikwa naMwari muchizvirumbidza, haasi kudero. Aiwa, tinofanira kuda upenyu hwedu, mabasa edu atinoshanda, mhuri dzedu, zvinoyevedzavo zvakasikwa naMwari, zvose tofanira kuzvida. Asi chiri kurehwa naJohani ndechichi, tisarunzirwa nenyika, toida kupinda zvose. Kurunzirwa nenyika, obva waida kupinda zvose, kupinda Mwari, kupinda hama dzako, kupinda vamwe vako. Nyika inotirunzira sokurunzira kwayanga yoda kuita Kristo paakaedzwa paya na Satani mugwenga. Satani waida kuti Kristo ade chingwa, ade simba, ade kuzitutumadza pano kuti ade baba vake Mwari. Zvino Johani unotaura mapangiro enyama matatu anoita kuti tisava norudo rwaMwari. Mapangiro enyama matatu awa anoita kuti tide nyika kudarika Mwari. Chokutanga, uwezo dzamaziso, kureva zvinoba maziso edu. Kovya mapangiro enyama dzedu. Kozoti vupenyu hwounyengedzi
zvinoba maziso edu, mapangiro enyama, noupenyu hwounyengedzi. Zvino, mapangiro ameso, namapangiro enyama, noupenyu hwounyengedzi, ndo zvinodzidziswa nekirike katorike zvichinzi. Mapangiro enyama, mapangiro ameso, nokuzvitutumadza kwoupenyu. Zvino, mhando yokutanga iyo, mapangiro enyama, ndo aya anotirunzira kuti timanyisane nezvinonakidza nyama. Zvakaita soupombwe, kuda zvinonaka, nokuda pfuma yapasi, tichikarira. Mhando yechipiri, mapangiro ameso, zvinenge zvichisanganisira kukarira pfuma yapasi nokuzviunganidzira. Kozoti kuzvitutumadza kwoupenyu zvinoreva kuda masimba, kuda kugara uchingova iwe uri pamusoro pavamwe. Zvino, mapangiro matatu awa ndoatakadzidziswa naYesu kuti timadzivirire nokurarama upenyu hwechiKristo, upenyu hwakararamiwa naKristo, kureva upenyu hwovutsvene, vurombo nokuteerera. Vakapikira vanotora mhiko idzodzidzi kuti varwisane namapangiro iwawa matatu. Vanotora mhiko yovutsvene, yovurombo neyokuteerera. Zvino, utsvene hunotibatsira kuti tibatane naKristo mutsvene, tigoda vamwe vedu norudo rwakatidanarwo, kureva kuti tide vamwe vedu tisina mweya wokuvasevenzesa asi wokuvakoshesa sezvisikwa zvaMwari. Vurombo hunoreva kuva varombo pamweya, kureva kuti tikoshese umambo hwaKristo kupinda pfuma yapasi. Kuteerera kunoreva kutevera mambo Yesu Kristo kusvika pakufa kwedu, tichiti kuda kwenyu ngakuitwe. Hama dzadiwa, nguva ino yatiri, nguva yeChristmas, yatinoyeuka kuti mambo Yesu vakavuya vakatora unhu hwedu, vachida kuti vatibatanidze navo, tigogovana navo umwari hwavo. Saka vakatibatanidza noutsvene hwavo, novurombo hwavo, nokuteerera kwavo. Zvino tikaramba takabatana nenyika, hatigoni kusimudzirwa namambo Yesu. Zvino Pauro musande unotaura
mashoko mamwe chete anotaurwa naJohani unomataura muna vaRoma 8 nomuna vaGaratia 5 unotaura nezvamapfangiro enyama iwawa achitsauranisa noupenyu hwomweya saka mapangiro enyama ndoanoti kurarama upenyu hwenyama asi kuvavarira zvomweya ndokwanoti kurarama upenyu hwomweya mutsvene zvino amadzadiwa tinorarama upenyu hwomweya mutsvene kana tichigara mumweya mutsvene tinoona kugara muupenyu hwomweya mutsvene tinoona kuna Ana uri mudama rakanaka ranhasi uyo asi Ana mai Maria kwete ndomwe Ana tisazosanganisa zvino dama rakanaka raruka rakataura zuro nezvaSimeoni kuti wakatungamirirwa namweya kuuya kutemberi mweya mutsvene wanga naye mweya mutsvene wanga muzivisa kuti haazofa asati aona Mesiya zvino kutungamirirwa namweya ndoupenyu hwomuKristo amadzadiwa ndoupenyu hwakavingwa namambo Yesu kuti azotipako kuti tutungamirirwe namweya tisatungamirirwa nenyama Ana wanga achirarama mumweya kwete munyama tarisai wanga ari chirikadzi akagara makore akawanda ari woga asina murume haana kumbodemba kuti Mwari mandisirei asi wakararama mumweya mutsvene achinamata Mwari usiku namasikati ari mutemberi achitsanya nokunamata nokutenda Mwari paakasangana naYesu mucheche wakataura nezvaYesu kuti uchavaiye uchapa ruponeso kuvanhu vose vakarumirira Ana haana kuzvifunga sezvinoita vanhu venyika wakafunga nezvaMwari vanhu vanorarama upenyu hwomweya vanoisa Mwari pamberi kwete kuzviisa ivo pamberi zvino mumwe musande wakararama upenyu hwomweya musande unonzi Roger wangari Bishop of Ken woku Ken kuItaly wakafa zuva ranhasi 11/30 December 1129 wanga achida chaizvo kushandira vatenderi akava munhu waibatsira vanhu vakawanda wanga ari mubhishopi asi haana kuita imba yake yobhishopi nzvimbo isingasvikiki nzvimbo inoda maappointments nzvimbo inoda chii wakaita nzvimbo yokuti vanhu vose vagone kuuya kwaari pakaparadzwa guta namambo wamanormans wainzi Robert Giscard Bishop Roger wakabatsira
kuti gutariva kwe patsva. Achitsigira kuvakwa kwaro nokubatsira vanhu vanga vasisina pokugara. Zvino nhasi amadzadiwa ngatibatsirwei namweya mutsvene kuti tirarame mumweya ndokuti tigowana upenyu hwaKristo. Tirarame upenyu hwoutsvene, urombo nokuteerera. Tinodazve kunamatira vose vakapikira zuva ranhasi kuti tive tinodziramba tichivavarira kurarama upenyu uhu tisingadzokeri mumashure. Tinodazve kunamatira vanhu vose kuti tirarame upenyu hwoutsvene, urombo nokuteerera. Kureva kuti tide Mwari kudarika kuda kwatinoita zvapano pasi. Ndokurarama muna Kristo, ndokurarama mweya. Ama, kurarama mweya inzira yokurarama muna Kristo. Kurarama mweya kunoreva kuramba nyika tichigamuchira Mwari. Kana tadero tava kurarama muna Kristo. Uri kuramba nyika here uchigamuchira Mwari? Vakudzwe baba nomwanakomana namweya musandese zvakanga zviri pakutangana zvinakare kose nemisisingaperi. Amen.